iri kutiyo uya tibudirane pachena kudare tane nguva tichigara pamwe chete asi tisiri murume nemukadzi uya nevabereki vako. Baba David tinokugamuchirai kudare kunokanya chikuru kamauya kuti muzoyananiswa pamusoro penyaya yenyu zvino kuti tiyananise hunge manyatsotitsanangurira mamiriro akaita nyaya yenyu. Saka panguva ino tiri kukupai mukana kuti mutitsanangurire kuti nyaya yenyu yakamira sei. Pamusoro pechangamira muchandiregera nokapusira ndanoregera bhesi rangu rinogona kuita diki pangu pane mabinza. Nyaya yandauya nayo kunoko yakamira yakadai. Mudzimai wangu unonga tava about 12 years tiri pamwe chete, but so far mugore rine rese paJanuary kusvika patiri nhasi tiri kurarama tiri separate asi tiri mupamwe chete zvekuti hatisati tamborara pasame bed. Ari kurara mudining ndichirara mubedroom. Ndiyo nyakubuda mubedroom nezvikonzero zvandisingazivi zvasina kubudira pachina chikonzero zvacho ndezvei. Ndakambozama nepandinogona napo kuti ndikuzviitira chii asi havana kuda kunditsanangurira zvakakwana. Ndakazoonawo pandakaonawo mameseji avaitaura nemashamwari tikazonatsa kuona kuti zvinhu zvinenge zviri planned zvavari kuita. Saka zvadaro vakatangawo zvakatangira pakuti tiri panet shift. Musi wandakapedza net shift ndofunga vana kundoziva kuti hasi kuenda net shift that day. Pakauya murume akashedza, that was kuma 11 usiku, ashedza zita roti mai wepi. Ndakakurumidza kuzvinzwa ndobva ndavamunza ndati pane munhu aita sei ari kushedza. Ndobva ashedza futi ndikati dayira, ndobva arega kudayira. Ndobva ashedza futi ndikati dayira, ndobva arega kudayira. Ndobva ashedza futi ndikati dayirai, ndobva arega kudayira. Andakazovhura hwindo ndobva ndakaona munhu achiti mubveni pakufona. Ndobva ndati ko unodiko kudayira munhu aita sei achishedza haana kupindura. Ndobva nyaya ndaisiya yakadaro ndakamenoo zvazvichidiwa. Saka nekufamba kwamazuva akatanga kuita nzendo dzandandisingazivi zvokuti inoshanda mumaini trojan mine. Ndaiwanika pamba pasina munhu either iye zvisine vana. Mamwe mazuva ndaiwana vana vari vega ndichibva kubasa. Ndozama nepandinogona kufona foni yengoringa isingadayirwi. Aigona ita 6 days, 5 days, 4 days asipo. Panodzoka haatauri kuti ndakandiripo. Anongosvinga kupinda mubasa esishwa sekuti zvinhu zvitori normal. Ndakuita sekuti angangoripo musi yese. Zvidaro mazuva ose anenge asinganorari out haadzoki pamba nenguva. Kana akatokunza kudzoka pamba anodzoka na9. Pese pakadzoka 10-11 handimubvunzi kana ndasingamubvunzi kana kunyanya kumuharasikana sei. Nemhaka yekuti anogara akaenda kunotora protection order to protect mabasa ake anoitwa. Ika expire yanenge ainayo aenda kunotora imwe. Izvo zvakabva kunotora imwe muZvethesday. So that hapana zvinhu ndichikwanisa kuita sei kumuita. Ndakazoudzawo vana tete vacho panyaya iyoyo ungari musi 5, 6, 7 August paanga abuda. Akazotaura ngaenda kutaura nanatete vachona. Kune vanhu vasingazivikanwi. Tete wacho aitaura akati ndaikonewa nyaya yacho yakuda vamwe vakuru. Ndakazosvika naye mumusha nyaya dzacho nedzodzi dzakataurwawo. Vamwe vacho vakati nyaya idzi tadzikonewa natete wacho vakawanda. Pandakazotaurana nababa vatanawo mumusha imomo nguva yandaenda kunovatsvaga kumusha ndaiti ndikaoneka vasipo mangwana tinonokumbira kubasa ndoenda kunotsvaga ivoti havanawo kusvika kune here. Nanditi havana. Vakazotaura vakati nyaya iyi tese toda kukuudza semukwasha. Zvinozoitika zvokuti akawana chinomuwana kwaanoenda either apondwa kana kuita tsaona zvinongowira kwauri. Isu hatizvibvumi kuti ari kubuda mumba asiri kukuudza.
hatizizi kuti mukadzi anoita zvakadaro. Ndikati pari zvino munofanira kutizobvuma nemhaka yekuti ndikutokuudzai kuti ndozvaari kuita. Saka vakazoti iwe uri murume unofanira kuti zvinhu nyaya iyi yaane nguva kutaura kwavakaita. Nyaya iyi yaane nguva iwe uri murume unofanira kuita zvinhu zvoita kuti zvikubude zvisati zvaipa. Zvatataura wazvinzwa tapedza newe. Saka musi weSaturday last week takadzokerazve pavari nenhau iyoyo. Ndikati mbomusheedza iwo. Vakati tiri kumushedza ndevamwe dzimwe zvanzi dzacho. Tiri kumushedza asi yaita nhanguva yekuya ikoko. Ndikati zvino hapana chinoita sezvinogadzirika. Saka hazvanzi yacho imwe yacho ndiyakati saka imi muchienda munoripota kwamunoda nyaya yacho tinouya ikoko. Ndazokwanisa kusumuka kuripota kudare rino mamiriro akaita nyaya yangu iyoyi. Zvakadaro pamurambo tofunga nyaya yataurwa vatsetsenura zvose zviri kuitika. Ndoda kuti mungondipindurawo mibvunzo yangu miviri yekuti muri kubvuma here mungadipo mibvunzo yangu yandiri kubvunza here kana kuti kwete zvataurwa nevarume venyu narese richinzwa. Ndiri kuda hongu kana kwete. Kwete. Ndaona sokunge pakanzi muyeni vabereki makavazivisa. Ndakavaudza bati pandakatwara pacho bepa rachakanga tirimurume vatoti havana mama yekuni. Saka zvataurwa nemurume wenyu mazvinza. Mungatsana kuzoda here mazina amenyu. Ndikwanisa. Ndakagara pamusoro pemama. Ini nyaya yekutaurwa nababa zvimwe zvacho kuti zvinyepa zvimwe zvacho kuti zvichokwadi. Mamiriro akaita ndeyekuti inini baba avo ndakavaona vachitaura negirlfriend. Zvakaita zvekuti dzimba dzedu dzine mawindi akadai ari muzasi. Saka vaingondishungurudza vachingondishungurudza kugara kwangu kusvikira ndati chichiri kumboitika. Saka vangova nevamwe vanhu vavaitaura navo kumusha kwedu ini ndisingazvizivi. Ndobva ndamira pawindo padining ndobva ndaona vachitaura negirlfriend. Vanga vakadai foni vakazembera madziro sofa racho riri pawindo zvakaita benji. Saka vanga vakazembera pamadziro kadai vachitaura. Ndiri mandangoskomira ndasanga tosunga keteni kwangu kumani ndakaskomira pawindo. Ndobva ndatodza vachitobvunza kuti uri kuitei switi. Ndakamira pawindo baibai. Saka ndinakukasika kupinda uma. Ivo ndobva watopinda kuti ndakagara hangu benzi yeritoyi ende riri kuramba kuita sei kuenda. Ndobva ndakapinda uma ndobva tanorwisana mumba imomo. Ndobva vati pana bewa uchagara. Ndobva taenda kumusha kwedu kuna August. Ndobva taenda kumusha. Ndobva wasvika wakasvika ini baba wangu kuSouth Africa. Baba pana mama. Ndobva wasvika ndobva wasvoti torai urere yenyu vachida kunamira mama. Ndobva vatoti zvinoreve zvamuita sei zvamuri kuita. Ndobva tadzoka ndobva vadzoka kunoku vatazodzokera tese zvichinzi ana tete varipo kumusha. Shuwa tikasvika ana tete varipo ndobva vataura nyaya dzavo dzakataureko. Ana tete ndobva vati endai munogarisana. Saka ava nyaya dzavaitaura kuna ana tete vangu dzese vaingoti ndanzwa. Ndakabva kubasa ndobva ndanzwa. Ndobva ndabva kubasa ndobva ndanzwa. Zvikati aba makashanda nekuti ndanzwa muchazviparadzira musha wenyu. Saka imi chiendai kumba munogarisana. Ndobva tasvika ini shuwa vanga vandidzinga mubedroom. Ndobva ndaenda mudining. Ndakasvika inini hatina mubhedha unomboshamisa. Vanoshanda but hatina mubhedha unoita sei unoshamisa. Vanga varara vakaita zvokukrosera mubhedha. Izvo zvitorara nemwana. Ndobva ndati ndinorara paki mararira makaita sei amakaita. Ndobva nditi kuda ndonorara kumarooms akaita sei akawanda. Ndokubuda kwandakaita ndichinorara muspare unorara mwana wangu diki mukomana. Ndobva ndatanga kurara imomo. Ndobva kaenda musha chitanzi ndakabuda ndega mumba. Ndobva ndatovatsanangura zvakaita ivo. Ana tete ndobva chiendai munonodzokera pari mumba musi watakabva tichinogadziriswa nyaya.
ndobva ndasvika ndobva ndabva kukwe kwananchirara ku ndichiti ndidzokera ndobva ndobva ndatodzokera natete vakatiya usiku musiwo nemunin'ina wangu kukaya tete wangu nemunin'ina wangu ndobva vasvika kochii ndakati zvamamandudza zviye kuti ndidzokera mumaita sei varamba ndokuzodzokera futi tese iholiday yaagasti ndobva ndazonogara kumusha ava vachiti kuda kuonana baba vachivako ndozvavakaita kusvikira ana baba wangu ndivataurwa navarusaku ndobva vachiti kune mukomo wavo mumwe ari kuno nehanzvadzi yangu nemunin'ina wangu vamwe havana kukwanisa kuwanika because yange risanda vangu vakumachechi ndobva vabvunzwa mukadzi uchiri kumudai zvakanzi isu kwedu kumasvingo hatitaure nyaya tichidaro nekuti hanzvadzi yangu akati hatingapedze nguva tichitaura nemuntu toda kuti imi mungotikuitira pachena nyaya zvayakaita se zvayakaita mukadzi wenyu muchiri kumuda zvakanzi kwedu kumasvingo hatitaure nyaya chidaro netangiro pamiri zvakanzi mukwasha haubve nemutemo wako kumasvingo uchiuya nawo mumusha medu kana wasvika muchivanze muno unoita zvepano kana wakubuda usiya mutemo wapapa wepanapa ndozvavakaita ndobva wataurwa naona nababa zvikanzi isusu zvese hatisvika se hatisi kuzviramba hanzi kubuda here mukadzi inini anotora zvinonyatsobatika zvakanzi musatipedzere nguva ambondimonye muchiri kumuda inobva ndadaira mukati hongu zvikanzi toda 1 word ndobva kubvunzwa sei mauya mega musina kana hama yenyu kana wani vanongofamba wakadai so havatore kana mukoma kana muzukuru kana chii zvikanzi ini nditori zvese kwandibva ndozvavakapindura ndobva vanzi kana muri zvese ngatichitaure ichi nyaya ndobva vatanga kutaurwa nyaya ndobva vanzi imimi zvakandikabvisa pfuma yese kudare kwachifipo shuwa takambogoi ndobva vambobvisa vanga vatoti futi havachada gorero ndobva vatemwa mari dzakatemwa vachibuda mudare tichienda pamusoro ichimbomirana toda kudzokera pamberi penyaya yauya panapa zvese izvo zvakaitika kumusha tazvinzwa kana kuti muchazozvitaura panapa pari kunzi taane nguva tichirara pamwe chete asi tisiri murume nemukadzi ndo nyaya yatinoda inini shuwa vakandidzinga mubedroom ndiri padining ndakatoteera kubva mubedroom kwacho achiakatokupa pamusoro ndofunga dare rino harisiri kuparadza ndiri kuda kuti tuende kuna mubvunzo mumwe chete ndikwandaada kuti ndibvunzewo mandokukupiromambo kuti ndibvunze ndaada kuti ndizive kuti imi muchikudai munoine muda baba madzimai wenyu munomuda hamuchada pamudzimai hamuchada takatora kuti tinyazoziva kuti nyaya yenyu yakamira papi ndofunga tanzwa kutaura kwemativi ese maviri amataura amai baba mataura amatauro enyu amaita amai matauro enyu amaita iri kupikisa here zvitaurwa nemudzimai vamwe ndiri kuzvipikisa sei kuzvipikisa vachiedza kunyatsodonongodza kuti zvakadai zvakadai ishashe kureva nhema ishashe kureva nhema amai tinotaridza kuti akatanga kubuda mubedroom ndiye ndakacapture message mufoni yake yaitaura neshamwari dzake zvokuti pandameda kutanga ndinayo mufoni mangu message iyo ndo yangobudisa chete kuti zvinhu zvakuti handizvokunyeba akatanga kuda zvose zvinhu zvakuda ndizvokunyeba iri mufoni nevana vangani vaviri mukuru akura zvakadii komudiki 5 ini ndakatokufungidzira kuti ava vanhu vari vaviri ava vanogona kuve vachitaura chokwadi kana kuti vachitaura nhema dzepamusoro totanga newe pavakanorora mudzimai wavo wakaenda nani pekutanga ndakaenda nadongo echipiri zvakasetirwa pamambo negomo mamunorora kudara saka mari yacho yaita zvokuganishwa kubasa hama dzapeu dzinoziva mudzimai wavo dziri kuti kumusha vamwe vari kutrojen ndokwawabva hama dzenyu dzinoziva murume wayo dziri kupi kwamasembura ndopedyo nokwamabva
ngavauye ndani dzavo vaisi vari vaviri ngavauye ndani dzavo dzipupure zvekutaurwa nouyu dzokupura zvekutaurwa kuti hatidi kuti achinge mangogara kwamunenge magara ikokoko kana achinge mukadzi akufina kana kuti murume akufina woti takuda kuti mambo vatipendekeni vatirambanisa datinazikurabatisa. Regai titaure tichiti nyaya iripo ndeyekuti uya undibudire pachena kana kuti uya tibudirane pachena. Zviri kuitika muimba yedu iyi hazvina kutiitira zvakanaka. Murume akwira dada zvino nhau inoitika ndeyekudai. Ndofunga tine dzimwe nhau dzamaona dzatatonga pano dzatati vabereki vari kupana ate zvaro makaona vachikuda nhau dzedu dzechivanhu, kuroorerana kwedu kwechivanhu kuna naate zvara mukati nana baba. Baba ndo vanobvisa pfuma yekunoroodza mwana, vanofanira kunge varipo. Ingave hama, angave mukoma, anzwe nhau iyi ndo zvainofanira kunge ichiita, nokuti pabvunzwa pano ndakateerera, here iwe uri kudai murume wako hongu, here iwe uri kuda mukadzi wako zvakanzi kwete, uri kubawa kwete anoreve kuda kuti handichamuda hatitizo asi ndichada kuburwa pachena. Zvino kuti wabudirwe pachena ndingi nemudzimai uyu, zvinhu zviri kutarisirwa pakati pevanhu vavira hazvikwanisike kuti zvifambe pasina anaate zvara hatiti samutumwa ndisu taapakati nau kana yauya kudada hatiri munyaya. Tiri kuda isusu baba wouyu anobvisa mombe mudanga dzakaenda kunoroodza. Isusu tiri kuda atezvara vakatambira pfuma yakabva uko hatiti vanga varipo. Wana baba wenyu, ana baba hatisi kuri vari kuSouth Africa, iva vana baba wenyu varipo vanofanira kuya kudara. Nhau yopedzwa padare zvakanaka, mobudirana pachena zvakanaka, nokuti chokwadi hatisi kuchinzwa. Chokwadi chiri kutaurwa, ndosaka maona rimwe gurukota rataurwa kuti zviri kutaurwa nouyu zvinogonawo zvirizvo kana kuti manyepo, zviri kutaurwa nouyu zvinogonawo zvirizvo pamwe manyepo hatiti. Asi vanhu inhau dzakatombopinda muhama dzenyu, hama dzenyu dzinotozana yei tainge takwashidza tichibvunza manje ndokuti nyaya ibude zvakanaka. Saka haikwanise kupera nhasi nyaya yenyu. Tinokumbira muye muswani it's okay. Muswa 7 muya muswa 7 taurai ndomena ndinenge kutaura panyaya yemabhisiro akatwa mapfuma. Baba vangu ndivo vakashaya, saka pakuchaji kwakaitwa zvinhu izvi zvakashajwa kuti mari dzichaita zvekuganishwa kubaswa dzichizopedziswa kubhengi kuakaunti yamari. Tichekuchiti chokuti here muri kureva kuti hamuna baba kunoyana kana kumurera chokwadi vanenge vachiziva baba vacho. Zvatinoda tinoda isusu angave mukoma kana hama yedu inouya inzwawo nyaya iyi hatiti haangashaike. Imimi pakuroorwa kwamakaitwa mune vana vaviri, muwane 10 years. Vana vese ivava vanogara kwamaita nomurume hapana hama dzake dzakutozeze dzakawanda but havatoswe nekuti anozviti ndinozviitira ndega ini. Ipapa ndakaita kuti ndakakwana ndakadai handina munin'ina kana sekuru kana chiira. Aiwa isusu zvedu hazvina basa. Iwo kana uriwe baba uri wa zvese pauri asi udate zvako hatiti wataura kuti mari yako yakaita zvokuganishwa izvozvo mutsvakira yakaita zvokuganishwa zvese zvakabatanidzwa pamwe chete. Saka iwo unogona kuona
tsvakirai kuita zvokuganishwa zvakaitika ndezvekuti aiwa zvakaitika zvakatoitika nokuti tsvakirai kuno yakaganishwa aiwa ngataure mukadzi tsvakirai kuno ndakabhadhara ina handaiziva kuti ndo danho rimwe ravachatora ndakanobhadhara izvozvo zvese unotenga hembe dzavo zvese ndakanotenga saka mapepa asati atakanyorerana iwayo ndakazomashayiwa mushure mekuenda samonwa pava negomba tobva ndakati hazvina saka pane zvimwe zvakanga zvaenda usati maenda kwanegomba ndosaka ndakubvunza kuti tsvakirai kuenda zvokuganishwa ati yakaganishwa iko vakazonga kuti takutanga kuti 1 zvese izvo makaitira mashure makatoitirana takutanga kuti 1 tongozvibatana zvimwe chete aiwa ndosaka tiri kutika chokwadi chinotadza kubuda kwekwezatezvana hapana takati tizvidzirongwada musikana tinogonawo achititaura zvisipo saka tikudaatezvana vanga varipo havatotauri because vakatoramba kuti handambopi kana chini ikoko vachitone kutochema aiwa iwo une nyaya yawataura pano uri kuti imba iyi iwo mudzimai wataura kuti hauchabuda ndizvo zvino haarambike kana atezvanakasi sokutaura kana atezvana pamukanaira kuti nditaurpanati musi wesaturday ndakabvapo tiine nhau idzodzi tichida kutaurirana vamwe vacho vanga vatobvuma kuti titaurirana kuti chii chikunetsa mumba menyu timbofamba kuti tikunase kuti pane mhepo dziripo saka ivo vatezva vacho vakamirira kanzi vakati tokamirira nyaya iyoyo vakabva vandishauta kuti enda unotaura kwauda kunotaura kudari kwacho ndotouya ikoko ndikangoudzwa kuti musi wakati ndotouya ikoko saka vakaudzwa havana kuuya ivo vakaona ukavaudzwa kwataona kuvaudza havana kuuya futi saka ndofunga vavapuwa LC3 imakuitika vauye vashedza aiwa zvatakuda imatezvara venyu varipokai mati vatadzimene ipate zvaa ndovapa kana dai vangondiudza kuti handino ndaivapa ipate zvaibazviteudaaa tuda vauye kudari musi waseve atezvara mufanira kutadza kuuya pano pamusana kuti washaya chokufambisa nhasi kana une mari papabvisa yatezvanogona sitevana ndavapa ndinovapa right zvataigona kuita ndezvekuti elfufiya ndiwakwira darike izvozvo saka nyaya yako kuti ipedze ndiwo tofanira kuti uipedze saka itate zvakavo namba dzaapa